Makadini wana wa Mwari. Amen. Happy Sabbath Church. Amen. Regai timboita kasave bijana timbona vasinganzwi Shona. Vasinganzwi Shona. Wonderful. Timbona vasinganzwi English. Okay, saka pano pane chipo chekutaura nendimi. Because pane ndimi mbiri dziri kutotaurwa. Dziya dzose dzisingaziki dzekurodi handi ndimi dzaMwari, indimi dzemadhimoni. Saka we are glad kuti panotaurwa ndimi dzaMwari. Mwari atitire zvakanaka. Ndoda kukwazisai mose muzita raJesu. Amen. Amen. Toda kutenda Mwari. We are here for the first time and we have been impressed. Environment yacho vana ukaona wafera uri kudzidze mune maflowers akawanda so unonga uine problem. Vegetation simply means life. Pane upenyu Mwari akukomborerei. Tinotenda varidzi vechikoro, the proprietors, for affording these kids education ina Mwari mukati. Vamweni iko zvino kumamwe maschools vari kubanha bhora vechisirana shena, vamweni vari kuona TV, but you have been afforded opportunity yekunzwa shoko raMwari, yekuti mukure, you grow in Christ. May the Lord bless this school. Irambe ichienderera mberi. Totenda nezano rakanaka rekuti vabereki vambosangana nevana and worship together. Amen. Mwari akukomborerei vagadziri vechirongwa chino. Ini ndiri murairidzi teacher by profession. No teacher history students mazvizwa. Saka zvana Lobhengula nezvana Chaka nana Hitira nana Putin ndo zvangu izvozvo. But at the end of it all takaona kuti history isina Jesu history isina musoro. Education isina Mwari mukati unogona kuita an educated fool, an educated thief, an educated conman, an educated liar. Saka pakaita Bible mukati, you become an educated saint. Saka as we continue to seek the Lord, Mwari akubatsirei, vana vechikoro, maparents Mwari akubatsirei. May the Lord continue kukupai zvikwanisiro zvekuti vana vaende pama-institutions asikadzidziswi rosari, kunyangwe paine pasireti, but pasikadzidziswi rosari nezvimwe zvakadaro. Pachikoro panodzidzisiwa kuti Mwari wekudenga, ndozvataitaura tiri paBible class apo, kuti Mwari wekudenga musabata. Mwari musabata. Mwari haasondi. Mwari haasondi. Mwari unosabata. Tatobva taverenga nevhesi racho riri kuna Isaiah 66 vhesi ya23. Unotaura kuti kudenga kunosabatiwa, hakusondwi, hakufuraidwi. Kudenga kunosabatwa. Saka chikoro chino ngatimbochiitirai amen nedzidziso yekuti tirangarire kudenga kunosabatwa. Saka pasi pano tinofana taite karihesal kezvetichasangana nazvo kudenga. Mwari arambe chikukomborerai. Mangwanani ano toda kudzidza kubva kubhuku raIsaiah. Ndokwetichatendera zvikuru zuva ranhasi. Isaiah chapter 8 verse ndeya 15 kusvike pavhesi ya18. Isaiah chapter 8 verse ya15 kusvike pavhesi ndeya18. Isaiah chapter 8 verse ya 15 kusvika pa18. Vazhinji vavo vachagumburwa naro, vachawa nokuputswa, nokuteiwa, nokubatwa. Sunga chipupuriro, namatidza murayiro nechisimbiso pakati pavadzidzi vangu. Ndichamirira Jehovha, unovanzira imba yaJakobho chiso chake ndichamutsvaka. 18. Tarirai, ini navana vandakapiwa naJehovha tiri zviratidzo nezvishamiso pakati paIsraeri zvaJehovha wehondo.
ugere mugomo reziyoni. 19. Tinotenda. Verenga henyu vhesi ya18 iyo. Vhesi ya18. Tarirai ini navana vandakapiwa naJehovha tiri zviratidzo nezvishamiso pakati paIsraeri zvaJehovha wehondo ugere mugomo reziyoni. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake. Rechirungu rinoti vhesi ya18, Behold, I and the children whom the Lord has given me are for signs and for wonders in Israel, from the Lord of hosts, which dwelleth in Mount Zion. Ngativhare maziso ndichanamata. Baba wedu muriko kumusha kumusoro kudenga, toda kutendai neshoko renyu raverengwa. Takunamatirawo kududzira kunobva kwamuri. Petinopedza mharidzo ino, isu tingatasebedzwa padyo nemi, imi Mwari mugotikomborera. Muzita raJesu tokunamatai. Amen. Amen. Saka mashoko aya anotaurwa naIsaya. Isaiah akaminista pamaprofeti ose, ndiye akaminista kwenguva yakareba kudarike vamwe vose wana Jeremiah and the like. His ministry yakaita iyo up to 60 years. Anga ari a prophet in Israel. And akaita minister kana kuti akaprofita over makings aisvika iwo 4. Muri kurangarira panongotanga pechizi pagore rakafa mambo Uzia ndakaona Mwari. Muri kurangarira vhesi riyaka. Saka pakafa mambo Uzia ndo pakabva pauye mwana wacho ainzi Jotani. Pakabva Jotani ndobva pauya Ahazi, ndobva pauya Hezekia, ndobva pazopedzisira naManase. Manase ndiye akazouraya mutana profeti ainzi Isaiah. Kazhinji petinoverenga Isaiah chapter 8 tinowanza kutsimbidzira pavhesi ya19 nepavhesi ya20. Pavhesi ya19 ndo panotaurwa panyaya dzekuti kana uchitenda bvunzai masvikiro nevavuki vanorira nekuita zeve-zeve, ko vanhu havangabvunzi Mwari wavo here? Vhesi ya20, dzokerai kumurayiro nekuzvipupuriro. Kana vasingatauri sezvinoreva shoko iri, havangavi nechiedza chemangwanani. Statement idzi Isaiah akanga achitonyorera mambo Manase, akanga ari mambo at that time. You do notice kuti mambo Manase pamakings ose eIsrael ndiye anorekodwa echinzi hapana akanga aine hutsinye samambo Manase. But kambanha kakatanga kutonga kaine 8 years. Baba wacho muri kurangara Hezekia akurwara akuda kufa paya, anokumbira kuwedzerwa makore. Ndobva awedzerwa makore 15. Mumakore 15 imomomo ndo makazvarwa kambanhaka kaizi Manase. Zvokuti vamweni vanoanalyze vanoti chaichemera Hezekia kuti ndiwedzerei makore, aiti ndiwedzerei ndimboitawo umwe mwana anozosara ari mambo. Mwari ndobva amupindura, ndobva pauya Manase. But Manase pakutonga kwake akazivikanwa, rekodhi yemubhaibheri yose hapana akaita hutsinye saManase. Zvimweni zvaaita zvacho aibvunza masvikiro nevavuki. Zvimweni zvacho masvikiro anobvunza and the like. Masvikiro aibva atomuti kana uchida kuti zvinhu zvako zvifambe zvakanaka, endawo pisire vana vako mumoto. Saka aita mahuman sacrifices, kwete kubata varanda, but kubata vana vake ovapisira mumoto. Vana mai vacho vachichema, n'anga dzake dzichiemberera dzichiimbira zvaienderana. Saka Isaiah anonyora mastatements ekutsiura mambo Manase. Ende paanonyora mastatements aya muchaona kuti ndo zvakabatisa Isaiah naManase. Manase ndobva ati uyu ndomutongera kuti achekwe nesiraha yaichekeswa ndiyo matanda, ndobva avhiyiwa nepakati, ndobva akurosewa, ndobva afa. But asati afa anopa statement yekuti tarirai ini nevana vamakandipa zvichava zviratidzo nezvishamiso kuIsraeri yose pamusoro paMwari agere pagomo reZioni. Imhaka yeyi muchaona kuti Isaiah anotonga kana kuti anoprofita paperiod
yakanga yakaipa zvinhu, vanhu vanga vadzokera kumashure pakunamata, yatinoti apostasy. People had apostatized. Kunyange vaiti tiri vaKristu, tiri vaJudha, vakanga vakuita zvose zvose, vainamata Bhaari, vaienda kun'anga, vaiite zvekuchekereswa nyora nezvimwe zvakadaro. Saka vanhu vanga vadzoka kumashure pakunamata, they had apostatized. Economy yenguva iyoyo yanga yapwatika, the economy was in ruins. Mutaona kuti panguva iyoyo hondo dzeSiria dzaiuya dzichipamba zvinhu kuJudha, hondo dzeBhabhironi dzaiuya dzichipamba zvinhu, zvekuti padesperation yeJudha vakatopedzisira vabatana neEgypt kuitira a military alliance kuti vabatsirane pahondo pavanhu vaivapamba. KuEgypt ndo kwanga vakatiza vakasiya Faro afa, but zvinhu zvaoma vakadzokera kuEgypt. Muri kufolowa here? Ende mukatarira mukati memakore edu, mukati meupenyu huno, takasobva kuEgypt kwawaprofita wenhema, takatobvako tikatobva kuEgypt yeun'anga, but panooma zvinhu kunyange mazuva ano munoona vanhu vachidzokera kumasowe kumapostori. But ava vakatisetera a bad example. Kana zvaoma dzokere kwawakabva. Ndosaka vamwe vachiti handina kusiya ndapisa musha, wakatopisa kwawakabva haufaniri kudzoka. Muri kufolowa here wana mai? Haufaniri kudzoka. Saka panozipo panguva yakanga yaipa zvakadaro, vanhu vaipa, Isaiah anomira kuparidza Jehovha anorarama. Saka akanga aine vanakomana vake vaviri vari kunzi naIsaiah, tarirai ini nevana vangu tiri zviratidzo nezvishamiso. Umwe wacho waizi Shah-Jashub. Maybe mukangoverenga Isaiah chapter 7 vhesi ndeya 1 nevhesi ya 3, tinoona mukomana wekutanga uyu. Isaiah chapter 7 vhesi ya 1 nevhesi ya 3. Isaiah chapter 7 verse ya 1. Zvino namazuva aAhazi mwanakomana waJotamu mwanakomana waUzia mambo waJudha, Rezini mambo weSiria naPeka mwanakomana waRemaria mambo waIsraeri vakaenda kundorwa neJerusarema, asi vakakoniwa kurikunda. Verse ya 3. Zvino Jehovha akati kuna Isaiah, enda zvino undosongana naAhazi iwe naSheri-Jashubi mwanakomana wako panoguma rukoronga rwedziva rwokumusoro panzira huru inoenda kumusha womusuki wenguo. Saka mwanakomana wake wekutanga aizi Sheri-Jashubi, ndo waanotozi tora mwanakomana wako muende mose munosangana namambo. Hande pana chapter 8 verse ya 1 nevhesi ya 3 again. Chapter 8 verse ya 1. Zvino Jehovha akati kwandiri, tora hwendefa guru unyore pariri nepeni yavanhu uti, chimbidzikai kutapa zvakapambwa zvokurumidza. Verse ya 3. Ipapo ndakaenda kumuprofitakadzi, iye akatora mimba akabereka mwanakomana. Zvino Jehovha akati kwandiri, mutumidze zita rokuti chimbidzikai kutapa zvakapambwa zvokurumbidza. Verse ya 4. Tinotenda reshona rinobva ragumirwa neshona yacho. Saka panapa panonzi mudzimai wake anotora mimba, mwana waakazvara wechipiri ndiye anzi uyo Maheshala-Hashbaz. Ndo zviri kungoreva kuti kurumidza, kutora zvakapambwa nekuparadza, Maheshala-Hashbaz. Saka akanga aine vana vaviri, wani wacho Sheri-Jashubu, wechipiri Maheshala-Hashbaz. Saka pari kunzi naIsaiah, tarirai ini nevana vemakandipa tiri zviratidzo nezvishamiso kuIsraeri yose. Regai titarise meaning yemazita ava ari matatu, tobva tangowana vanhu vatatu vanomiririra vatatu ava. Zita rekungoti Isaiah rinoreva kuti God saves. Muri kufolowa here? Rinoreva kuti kudini? God saves. Isaiah zvinongoreva kuti Mwari anoponesa. God saves. Iri zita iri rekuti Shah-Jashub iri rinongoreva kuti a remnant shall remain. Pane vashoma vachasara. A remnant shall remain.
iri rakarebesa iri maheshala hashbas rinongoreva kuti kupwanya, kupamba nekuparadza. Murufolowa here. Saka pana vaifamba vari 3, vanhu vechiona vaiona kuti pari kufamba God saves, pari kufamba, ari kufamba na remnant shall retain. Umwe wacho wechitatu ari pasaidi ndikuparadza nekupamba nekupwatisa kuri kutevera. Murufolowa here. Saka vanhu pevaiona ndiani apota nepakona apo avaidaidzira vechiti pari kufamba God saves na a remnant shall remain, na kupamba nekuparadza nekupwatisa. Murufolowa here. Saka Isaiah paanoti tarirai ini nevana vangu tiri zviratidzo, pane zvaakanga ari kutoparidza. Regai tiite baba 1 nevakomana vacho 2 timboona toni. Uyai vakomana 2, Shejashub ndiye unofanira kufamba ya Shejashub uya toni. Right. Maheshala Hasbas uyu baba acho ndani. God saves. God saves. Ana baba hasi kuda kuponesa vanhu. God saves. Right. Matima baba. Hazi ndakura. Right, wonderful. Saka vari kufamba uyai pamberi. Saka vari kufamba pevaifamba mucommunity yeJudha. Mudhara Isaiah God saves aifamba ari pamberi. Murufolowa here. Saka vanhu voti ndianiko ari apo? Kazi pana God saves. Ko ari mumashure macho ndiani? Kazi pana a remnant shall retain. Pane vashoma vachasara vari right. Kazi ko kamufana kadiki kacho kari kumashura. Kazi ndikuparadza nekupamba nekupwatisa ndo vari kufamba. Murufolowa here. Saka Isaiah afamba henyu. Saka vanhu vaitoona Mwari anoponesa. Vanhu votarira voona kuti pane vashoma vachasara vari right. Munyika ino yeZimbabwe kunyangwe vanhu vakaheduka sei, pane vashoma masabata vachasara vari masabata. Murufolowa here sangano. Then pakupedzisa komwana wacho anonga akanyarara ari kumashure zozi kupamba nekuparadza kuchatevera. Murufolowa here sangano. Saka dzoka henyu God saves ndio unonga ari pamberi vatendera. Saka kungofamba kwawo bedzi dzakanga dzitori mharidzo. Murufolowa here sangano. Kufamba bedzi chingoimajenai dai God saves wachona anga akapfeka bhurukwa rakapuruka uyu remnant shall retain une rakabvaruka mumabvi, umwe nouyu wakaiswe bhibho rakagerwa rakaiswe kaswastika kemanazis. Zvaingabuda here? Gara henyu pasi. Saka Isaiah anoti tarirai ini nevana vemakatipa tiri zviratidzo nezvishamiso. The purpose yaMwari pakuisa mhuri, vana vari muzvikoro, kuti mhuri ive zviratidzo nezvishamiso. Amen. Tirifolowa here sangano. Amen. Purpose yatakaisirwa panyika tiine mainstruments education ekudzidzisa. Tiri kudzidzisira kuti mhuri ive zviratidzo nezvishamiso. Yes. Regai tingobata chiratidzo. Sign rechirungu noti for signs. Isaini yei? Saini yezvichauya. Ende chii chachiri kuzouya? Jesu kana kuti Mwari anga ari kuuye kuzovaponesa. Murufolowa here. Saini yechipiri yanga iri yekuti kunyangwe nyika ikaparara nechivi, pane vashoma vachasara. Amen. Handiti mayouth munoti dare to be Daniel. Ndizvo here mayouth? Vana vachikoro. Dare to be Daniel, dare to stand alone. PaBabylon University paya pose pakazare mastudents 3-year course. Vamwe vose vakadya macrocodile tail epatebho yamambo. Daniel, Shadrach naMeshach naAbednego vakati izvi hatidyi. Pane vashoma vakabva kuJerusarema vakawanda
vakaabhuzobheka mumusic yeBhabhironi, vakazadza mastadium wechinakirwa chone entertainment yeBhabhironi. Ava vashoma vakati hatipindi mustadium yeBhabhironi, pane vashoma. Saka saini iri kutaurwa, kunyangwe nyika ikaparara zvakadini muchivi, pane vashoma vachasara. Amen. They to be counted amongst the few. Mufollowa here vana vachidiki. They to be counted. Kunyangwe vanhu vakaumburuka nemadhiragi, unoti ini kana ndingadhakwa ndichadhakwa nekumwe mvura, handibati. Izvozvi zviri nane, pane chamboko chekuti ukasvuta unorohwa uchaende kuyunivhesiti. Ukaende kuyunivhesiti une pfungwa dzekuti ndinorohwa, hakuna unorohwe munhu. Unotoona lecturer wacho ndiye ari kukutengesera chizive kuti une mari. Saka mentality inofanirwa kubata kucapture brain ndeyekuti izvi handiti, I will remain ndini remnant yacho. Murufollowa here sangano. Then wekupedzisira uyu ari kuti kuparadza nekupatsanya kuchatevera. Dare to be a Daniel, dare to stand alone. Massyrians soon after this vakauya vakaparadza Jerusalem, vakatora zvose zvakanga zvine value. Saka vari vatatu vaifamba vechinzi imharidzo dzezvichadini zvichatevera. Excuse me. Imharidzo dzezvichatevera. Koma wonders chini hanzi for signs and for wonders. Mawonders ari papi? Isaiah nemhuri yake munyika yakanga yaparara vakamira vari zvishamiso. Saka vanhu vaibvunza kuti Isaiah nevana vake vari kumbozvigona sei? Muri followa here? Mukaona musati makubvunzwa kuti pamba penyu vana muri kumbovagona sei? Vana vari kunetsa but venyu vari right. Muri kumbovagona sei? Hamusati matraina. Because vana should be chisamiso mucommunity. Kuti wedu haamiri murodi. Hasi mainjiniya emabridge. Munogare mumabridge twemumarokesheni. Unoiti wedu haagari mubridge remurokesheni. Ngati mabridge. Mechitaura nyaya dzebhora. Ende vari kuba nebhora racho. Hapana kana baba ako ari kuba nebhora racho. Bhora varungu vega vega. You waste time. Saka mwana anofanirwa kuva chiratidzo. Oite chishamiso. Uri kuzvigona sei? Saka the main instrument inofanirwa kushandisiwa kuti vana vaite chishamiso nechiratidzo instrument yeeducation. Tinodzidzisa. Zviri followeka here sangano. Vanhu vazhinji vana mai nana baba vari muno munomanya kunamatira. Maritomborerai vana vedu vaitire zvakanaka. Vana vacho havana kudzidzisiwa. Saka munamato unouya so answer yeprayer inouya but haina pekumhara because mwana wacho haana kudzidzisiwa. Mufollowa here sangano. Yeah, saka muri inofanirwa kudzidzisiwa. Kana tadzidzisa tozonamata. Musanamatire mwana wamusina kudzidzisa. Mwana uri kuchikoro uyu Mwari mukomborere, muchengetedze, makamuudze chinyi. Yaiswera ari pamakatuni. Muri followa here sangano. Imi maform 4 ne6 tichakunamatira petinopedza service. But munamata haushandi kana wanga usikastudy. Muri followa pana vari kubenyera maexam. Kana wanga usikastudy, mwana weng'anga anopasa, ari kuswere kusabata echifera. Kwezo ng'anga anoswera achidhoma so. Rakagara so. Haagwi hope. Ari kufunga kuti ndode kuzobate mari yamudhara wangu yong'anga ndechiita accounts dzacho. Saka the first thing is where you put your own effort. Muri follow kudza so. You make effort. Muri kurangarira 2 Kings chapter 6 pane muchinda wedemo yawe. Mfana wakwende koteme matanda neamwe. Papa tori pachikoro futi. The sons of the prophet said unto Elijah, the place we are dwelling is now too small. Allow us to go to the river Jordan to cut each man a beam so that we build a bigger school.
Saka Elisha akati endai. Pevakaenda each one cut the beam. Umwe naumwe akatema. Uri pachikoro uri kutema danda reupenyu hwako. Yeah. Uri follow ere vakomana navasikana. Uri kutema. Kune vamwe vari kuteme tutsotso. Unobuda usina chinhu. Yeah. Umwe naumwe unoteme danda reupenyu hwako. Tema. Ende hanzi paakazi uya mukomana wekuti enda nesu uya handei tose ndiyo nedemo rakazowire mumvura futi. Ende demo perakabuda mushamu warowe murwizi demo perakaflota soo. Elisha haana kuti bakudemo demo hatidonha anoshamisira dzoke pamupini powabva. Dai akadaro demo raitongodzoka ronoti pede pamupini rogara mushi. Yeah. But Elisha anoti mfana chongo usingagoni kubudise demo murwizi Jordan. Muri follow here. Changa sikagoni kubudise demo ende rwizi rwacho excuse me. Rwizi rwacho tikarangarira runozi the river Jordan yakanga iri deep and dirty. Yeah. Muri follow. Yeah. Paibhabhatidza Johani paAinoni paJonesarimu paya. Yeah. Panodzi pakanga paine mvura zhinji ipapo. Rwakadzama. Ende mvura yacho yanga yakasviba. Ndosaka Naamani pachapter 4 apa. Yeah. Akashatirwa kuti manditi ndinotuhwina murwizi rwakasvipa sei. Demo ndobva rawire muri deep and dirty. Correct. Muri follow problem yacho. Yeah. Saka mpana hanga sina solution kudemo ranyure mumadhaka musikaoneki. But perakabuda pamhene Elisha anoti take it unto yourself. Tore demo rako. Muri follow rako mara wasikana. Saka solution to success you put effort. God will do what you can't do. Semusingagoni kuita mayouth kureze school fees. Izvozvo hamugoni. Hamugoni kuzvipa utano. Izvozvo hamugoni. But kuverenga munogona because maziso acho makapiwa. Amen. Saka you do your part. Muri follow? Yeah. Saka education should teach us to work. Miracle haishandi. Kuna vamwe vachatotumirwe mapeni anoended peni izvozvo towards my exams. Unofera wanyora ndaanoended peni. Unofera. Shandisera aujaira iro rero. Mazaiki mumvura kuti upase exam unofera wakatote mumusoro so. Fera. Saka zvaMwari it needs education. Ngatimbomanyai handei pana Jeremiah chapter 6. Nzira dzacho dzitoripo nechekare. Jeremiah chapter 6 verse ndeya 16. Jeremiah chapter 6 verse ndeya 16. Zvanzi naJehovha, mirai panzira muone, bvunzai nzira dzakare kuti nzira yakanaka ndeipi, mufambe mairi, mugowanira mweya yenyu zororo. Asi vakati hatidi kufamba mairi. Tinotenda. Saka panapa Jeremiah oti Jehovha ati dzokerai panzira dzekare. Silabhasi yedu kana tiri kuda kudzidzisa vana, kana tiri kuda kudzidza, hapana nyowani. Nzira dzacho dzakatotarwa kare. Amen. Dziripo. Ende dambudziko redu nderekuti vanhu vangozara handisi kuone chakaipa pazviri. Handisi kuone chakaipa padressing, handisi kuone chakaipa. Reason yacho usikuona, watongowe bofu. Ukaona usikachaoni, wakungoone sadza, namatire kuti uone. Alright. Handisi kuone chakaipa. Hanzi naJehovha, dzokerai panzira. Momira pamharadzano. Motarira moona nzira yakanaka ndeipi. Mofamba nayo. Saka chii chiri munzira? Todongotarisa 05. Zvetinofanirwa kutsimbidzira petiri kudzidzisa mhuri dzedu. Imi vana pemuri kudzidziswa modzidzisika. Vana hatisi kuone chakaipa. Wonamatire kuti uone. Because unofa usikuona. Unofollow here sangano. Amen. Regai tingomata zvinhu zvishoma zvetakajaira. Issue dzedressing ngatimanyei pana Exodus. Maybe ngatingotangai nevarume. Vanamai vanongoti manyanyire vasikana. Atitangei nevarume. Handei pana
Mark chapter 5. Pana Mark chapter 5 pane nyaya yaRegion iripo. Tichangoverenga hedu vhesi ndeya 15. Mark chapter 5 vhesi ndeya 15. Mark chapter 5 verse ndeya 15. Aha. Vakauya kuna Jesu vakaona wakanga ane mweya yakaipa agere apfeka ari munhu kwazvo, iye waiva neRegioni, vakatya. Tinotenda. Region akanga aine hembe dzake dzakabharuka, akatanga kudzipfeka dzakanaka. Paakatize mumusha akatambura macheni aya ndokunogara kugraveyard, ndokwakabharukire hembe dzake. But paakabviswa madhimoni naJesu akabva apfekedzwa hembe dzakanaka dzisina kubharuka. Murifolowa? Zikati vanhu vakashamisika vakatya. Wapfeka sei hembe dzakanaka? Reason yacho yanga iri 1, madhimoni anga abuda. But dzakabharuka mazuva ano dzakutengeswe mushopu. Ende mubereki echibvise mari kuti mwana atenge hembe yakabharuka. Tatas. Saka cheungoparidza ngechekuti mwana wacho brain dzacho dzakabharuka, dzababa acho dzakabharuka, dzamai acho dzakabharuka. Kudhara petakakura imi vana hamuna kuzviona, hamuna kuona vanhu vairware pfungwa kare petakakura. Kare petakakura vaionekwa nehembe dzakabharuka vairware pfungwa. Padiko zvino vanoonekwa nehembe dzakabharuka vanhu vane mari. Because vasina mari vanopfeka dzakabharuka hadziwanikwi mumaflea market. Dzinowanikwa mumashopu anodhura. Maflea market kune dzakanaka so dzisina kana buri. Saka Satan akanopinda, madhimoni akanopinda kumari. Murifolowa here vana vechidiki? Dzokerai panzira dzekare. Nzira dzekare dzinoti hatipfeki zvakabharuka because hatina madhimoni. Unfortunately, kana wadzipfeka utongori nedhimoni, ana dzenai munopisa. Pari kubatika apa? Ngatidarike ngepana Exodus apa. Exodus chapter 28. Pane imwe nhamo inoaffecta. Dzokera vhesi rati dzokerai panzira dzekare. Exodus chapter 28 vhesi ndeya 42. Pane imwe nhamo inosangana. Vabereki tati dzokerai tidzidzise. Exodus chapter 28 verse 42. Unofanira kuvaitira mabhurukwa omucheka kuti vafukidze nyama yavo yakashama. Ngaatange pazviuno asvikire pachidya. Tinotenda. Bhurukwa rinotangire kupi? Pachiuno. Kuchiuno uku. Bhurukwa nzira dzekare dzaiti bhurukwa rinotangire pachiuno. Bhurukwa haridropiwi. Haridrop. Ukaona akadropa bhurukwa mweya wetsvina. Unfortunately, vasikana madire munoite vakomana vakadrope matrousers so. Kude vanhu vane mweya wetsvina. Ngavaite nguo dzemucheka, vafukidze kushama kwavo. Nguo yacho ngaitangire pachiuno. Ndosaka tumadhara twekare twakazoite makurubhandi. Because twakaona kuti bhurukwa riri kunetsa rinogara chidzika. Akati regai tiite kusunga torisungirire muhuro. Kana rade kudzika ndinodzika nehuro yangu ndechidzika. But ndakabata. Ndovanobvisa vanhu bhande racho hauna, kurubhande hauna, bhurukwa ritangire kumakumbo. Munhu ukarumbirwa unodonha woga. Saka vhesi rati dzokerai panzira dzekare. Blessing ine nzira dzayo. Ngatingomanyai pana Exodus chapter 20. Mumbozati pana Exodus ndo pane chapter inotyisa, ndo pane mutemo ine 10 ndizvo. Pana Exodus chapter 20 ndo pane mutemo ine 10. But vhesi ya 28 pamitemo ine 10 peinopera kutaurwa. Vhesi ya 26. Vhesi ya 26. Rega kukwirawo kuaritari yangu nezvikwiriso kuti kunyasi kwako kurege kufukurwa kwairi. Reshona rinonetsekana.
rechirungu riri kungoti bedzi musapfeka maminisiketi. Ndozviri kutaura rechirungu, usapfeka mini. Nzira dzekare dzaiti haupfeki mini. Usauya kuchechi uine mini, pakati pevhiki pacho usapfeka mini. Ndo nzira dzekare. Muri folowa here wana mai nawasikana? Hatipfeki ba, hatipfeki. Unfortunately zvinoti kudzasi dziri kukwira mudenga iri kuminuka, kumusoro iri kudzike pasi, zvichasangane pakati apa. Uku zviri kukwira zvichienda, uku zviri kudzika. MuZimbabwe muno ukangoona flag yadzika hafu mast, tutaure pamusoro penguo, tutambo ututu, hembe inongobatwa netutambo so zvoite hafu kudai. MuZimbabwe ukangoona flag yadzika hafu, chaunofanira kungomirira kuzwe kariyo kana kachiti wotongoziva kuti apa pafe gamba. Pafe gamba. Saka uri paridzei mwana ari kubuda mumba muna abereki aine kahembe kane tutambo so uri paridze kuti kudini, ndakafa. Abereki acho akafawo futi because havaoni. Unfortunately vakomana ukaone musikana akapfeka tune tutambo tere mumashure, wechingoemba azozvipfeki futi. Muimbire akati chinyi, oti wakafa pase gamba. Because gamba iri raifanira kunge richiziye madhokutiri nechinamato zvinodiwa ndiMwari ngezvipi, but wafa ari mupenyu. Muri folowa here sangano? Ngatingodarikawo ngepamavhenda rebesaya, 2 Samuel chapter 13 verse ya 19 kusvike pana 21. 2 Samuel. Dzokerai, vhesi rati zvanzi naJehovha, dzokerai panzira dzekare. Saka hapana, hati-invent fashion, and fashion yacho inorwa naMwari. We don't invent. Vasvika pana 2 Samuel ndo pane nyaya yaiyembwa ndana Penga udzoka izi mwanangu seiko kuonda zvikadini. 2 Samuel chapter 13 verse ya 19. Zvino Tamari akaisa madota pamusoro wake, akabvarira nguo yake yakareba ina mavoko, akabata ruoko rwake pamusoro wake, akaenda achichema. 20. Abhusaromu hanzvadzi yake akati kwaari, Amunoni hanzvadzi yako wakanga ari kwauri here? Chinyarara hako hanzvadzi yangu, iye hanzvadzi yako, usazvidya mwoyo nemhaka yechinhu ichi. Verse ya 18. Dzokerai pavhesi ya 18. Verse ya 18. Zvino iye wakanga ane nguo yakareba ina mavoko, nokuti vakunda vamambo vaiva mhandara vaifuka nguo dzakadai. Tinotenda vakunda vamambo vaiva mhandara, hembe dzacho dzainga dziine maoko. Amen. Number 2, hembe dzacho dzadzisina mavhendi ekupenga emaakuita. Saka hanzi Tama abve kumba kwaAbhusalomu paAmunoni, abve kumba kwaAmunoni, arepwa naAmunoni, anobvarura nguo yake ogadzira vhendi rakareba. Akatange kusangana naye iblood brother yake yaizi Abhusalomu. And Abhusalomu paakangoone zivhendi rakareba, mubvunzo wake ngewekuti asi wanga uri kumba kwaAmunoni kani? Muri folowa here anhu we? Asi wanga uri kumba kwaAmunoni kani? And haana kumirire answer, because vhendi iro rari kutoparidza. Zikazi chinyarara hako, ndoziye kuti wewe utori noma, haungambodaro akurepa uti. Chinyarara hako, ihanzvadzi yangu, ihanzvadzi yako. But mukazoteera nhoroondo yacho, after 2 years, Abhusalomu wakauraya Amunoni. Rimwe vhendi unoparidze zvisizvo. And ukaona nhakawanda akungokwenzera ndokudawozve. Ivhendi. Rikutaura kuti ndiri lusi. Amen. Asi wanga uri kumba kwaAmunoni kani?
nyarara hako hanzvadzi yangu, usaparidza zvisizvo. Ite vhende rakatsiga rinoziye mugano, nokuti unofamba uchizvi uri munhu. That's why Jeremiah ari kuti hatingomanyai pamusic bichana Amos. That's why Jeremiah ari kuti dzokai panzira dzekare. Vakunda vamambo vakanga vari mhandara vanga vasikaiti masleeveless, vanga vasikaiti makuvhendi. But then manje kana usisari mhandara yaitori regulation, kana usisari mhandara ipfeke inezivhendi. Uyo akati handichamiri kuita zvekusonesa because ndashatirwa, rekai nditobvarura nemaoko. Ndobva abvarure vhendi rake kuti vanhu vaone. Wasvika pana Amos chapter 6 verse ya 5. Amos chapter 6 verse ya 5. Unoimba dziyo dzisina maturo, mbira dzichiridzwa, unozviitira zvinoridzwa saDhavhidhi. Tinotenda mukatarira nyaya yemusic mafambire yakuita, Amos agara akatozviona. Nyaya dzemakonzeti dzazara, vanhu vari kuungane kumakonzeti. Ende Amos anoti munozvigadzirira nemidimbwa zvekuridza saDhavhidhi. Unfortunately or fortunately, David aizvitire zvekuchechi. Kandi munozviunganidzira so unotoona achidiki mangoenda kumayunivhesiti, kumakoleji, Satani anozviziva, ava vanhu vanozvida. Saka zvinoisiwa jaapuraiza mazuva ano unoye kuagricultural show. And unoona nevana vechechi vakazare pajaapuraiza paagricultural show. I said kune vamwe kwamutariri nhasi, pendaiti vana musaende kushow. Aiwa atoda kuonakidzwa kushow. Kati music ine nyaya yemakabheji nemabhurama. Jaapuraiza pamakabheji nemabhurama zvapindirane papi? Munozviunganidzira zvekuridza. Hondo dzedu dzinoitika kunana Middle East uko, maArabhu akahwisisa. Maarabhu aya iwo aimakuti ana Hamas akahwisise kuti masabata maJudha anochengete sabata. Yemusi wa7 October pakafe vanhu vakapinde kuwanda, pakanga pari pakonzeti, ende yanga iri musi wesabata. Hondo yayo 6 days wo 1967 maArabhu akarwa musi wesabata. 1956 maArabhu akarwa musi wesabata. Apa musi wa7 October apa last year vakarova musi wesabata, pakauraya vanhu vakapinde kuwanda 250 papari pakonzeti. Saka pakarova vanhu pari musician wacho anga abva kuGermany akazoriliziwa nePrisoner Exchange. Kamwe kacho ndo kakaurayiwa mamanje kakabude muTV apa akari kuedze kurescue kakari kamaAmerican. So musi wesabata kwakuine vana maSabbath keepers vanga vari. Ndobva vati hatingambosii musician abve kuGermany, regai tiendewo kuconcert only the Sabbath day. MaArabhu kabva ati vari kumachechi vari right, haambotiitiri utsinye because vanoerenge Bhaibheri. Ava vari pamaconcert avo ndokudeployiwe tumahardcore tumahamas twati sikazi endai mopura vese emabata-batai vade kutiza vese bayai vose vanga vari pakonzeti. But Amos anga agara ataura munozviunganidzira zvekuridza mechiita saDhavhidhi. Where do we go for entertainment? Go to the Lord. Tore hymnbook yako uimbire zvaMwari, woimba ndinomira paJorodhani ndichinangisisa kunyika iyo yekudenga. Makudonyore maexamu zako, so unovhura iko kako nguva yekunamata, naiyo takomborerwa, inotipa kukurira. You save yourselves from problems. Amen. Vachaenda kumayunivhesiti nekumakoleji usanoungana muconcert. KuRussia chaiko kwakaite materrorist beginning about 3 months ago, vakarohwe muconcert makaungana so.
pakashayikwa kuti materrorist abva sei kumiddle east kopinde muMoscow kwakupfure vanhu 160 vakafa same time. Tukazobatwa hatwo but twatwagwarasha vanhu vanga vari muconcept. Munofollowa dzokerai kunzira dzekare. Simple. Chikristu hachida nhanona maningi. Chikristu chakanga kupusa soo, but ikoko kamwe kakupusa soo ikaka ndo kanoponesa paupenyu hwanhasi. Dzokerai kunzira dzekare. Sikazi asi vakati hatingafambi madziri. Zviri kubatika here sangano? Dzokerai kunzira dzekare. Chikristu chinode nzira. Ende vabereki tidzidzise. Musoro ishoko unotidzidzisa. Dzidzise mhuri yako tifambe nenzira dzekare. Ezra chapter 7 verse 10. Ezra 7 verse 10. Ezra pamberapo apashaiwa mukadarike panana mapisarema apo. Dzapashaiwa diko. Chronicles, Ezra chapter 7 verse 10. Verse 10. Nokuti Ezra wakanga ashingaira nomwoyo wake wose kutsvaka murayiro waJehovha nokuuita nokudzidzisa pakati paIsraeri zvaakatema nezvaakatonga. Ezra akazvimisira kutsvaga murayiro waJehovha. Saka Ezra aitsvaga sei? Aitsvaga kuburikidza nekudzidza Bhaibheri. Bhaibheri ranga ririko at that time ainzi mascrolls. Aibata the law of Moses. Moses anga akatonyora mabhuku ake aya 5. Aitsvaga overenga ozviita Ezra. Apedza obva adzidzisa mhuri yake. But isusu vanhu vakuru hatichaverenga. That's why kana mwana anogona kutokuconvince mubereki kuti there's nothing wrong with mutirauzi unoita kunga swimming costume or sea dive. There's nothing wrong with this. Baba acho toti ashuwa mwanangu, I don't see anything wrong. Problem baba acho haaerengi, mai acho haaerengi murayiro. Uyu Ezra unoti ndakatsvaga murayiro ndokubva ndauita ndokubva ndadzidzisa futi. Tichi handiti takamboverengerwa kumwe day pendakambouya kuno kupastor Musara vakaverenga train up a child. Muchikurangarira? Train up a child. Proverbs chapter 22 verse 6. Train up a child in the way they should go. Ndizvo vakapurisa pfungwa iti kutraina imilitary. Verse ya 15 pana Proverbs ipapapa manje inochiti kana watraina, kana munhu akasazwa, inotiyo verse ya 15 inotirova mwana wacho. Averengai because kuna anhu tichazvibata masikati ana anode kutyityidzira abereki ndozvisunga mukandirova ndozvisunga. Masikati tichade kubate lesson yeizvozvo. Lesson iri yemasikati inotizvo Salomo wauya nei. Salomo wauya nei. Masvika here pana Proverbs 22 verse ya 15. Upenzi hunonamatira mumwoyo womwana, asi shamhu yokurayirira ichamudzingira kure naye. Upenzi hunonamatira mumwoyo wemwana, shamhu yekurayira ichaudzinga upenzi hwacho. Train. Saka tinotraina ende patraining panoshandiswe shamhu. Ndizvo here vechidiki? Patraining asi ayewa. Patraining panofanira kushande shamhu. Train. Akatrainewa anoonekwa. Takamboita incident kwaMutaroko. Mbavha yakamhanyirirwa nevanhu. Mbavha ndobva yanoti vanhu vauya hoti. Ndobva yanoti kuda kunozwi kudanga mvura. Ndobva yanoti musuweji pondi po. Musuweji pondi. Ndobva yaende pakati pesuweji. Ndobva yamire iko papa.
vanhu kwangopopota vari kunze odapo vachipopota hai pakata ndobva mupurisa auya, mupurisa one so ndobva ati hai wao kujaidze mbavha, ndobva ati nhupa akadai kupinde muswechi ndokunobuda akabate mbavha. Akapendaudze shamwari yangu mupurisa mupurisa ya by the way akabude mutv akabva apromotwa. Pendaibudze shamwari yangu mupurisa shamwari mupurisa wako kudaivhire muswechi ikazaiwa kutraining tinoite 1 week yekutraine kuhumburuke madhaka. Saka matrainers vanenge vachiridze pfuti pamusoro petrench yemunonga muri. Saka kuti usimudze musoro so unenge vachitye kubayiwa. Saka unotongobhesha mumadhaka macho wakawandise kuti ukangosimudze musoro unobva wabayiwe gotsi racho. Saka unoumburuka wechiteere munhu wechitere channel chacho chakazare madhaka. Saka ndo training yacho. Saka izvo here zviri nyore izvo. Dai ndiripo ndakatodhaivhawo futi ndopendakaona saka training yakaoma iyi yakanaka iyi. Saka kana munhu akatrainewa anoonekwa nemabasa. Zvinomeke sense vabereki. Nyaya yekuti ana haazwisisi chikazodini training hapana, munoti ahwisise sei makapedzisira murowarini kana utsuna hako nachingokombura naana achahwisisi havasiri vana vasikachazwisisi. Mwana wenyu ndosikahwisisi, vamwe vari right vari kurohwa vari right. Tirifolowa here sangano. Saka education inofanirwa kuite kapain kana maincentive zvaramba vanoiti carrot and stick. You dango carrot ukasucceeda mwanangu uchawana zvose izvi. You dango the carrot but carrot akaramba urye carrot shandise stick muti because ungadini carrot yakana waramba the next thing unoshandise chakaoma and that is the stick. So training and training. Mwana roeka mubereki rova. Troubles etichaita go through honestly kuma university nekuma college kuri kude kuende vana venyu akapfeke mauniform hakuchaiti izvozvo izvi. Kwakuitwa zvose hapana trenekai kwakuitwa zvose vachaende kuUZ kumana Swinton Hall kuya vakomana vanotenderwa mumaruma wasikana kusvika 11 PM vanotenderwa woenda uri untrained mwakadaro. Madisco satanism kwemagays and lesbians headquarter yachona iri kuMount Pleasant padhuze neuniversity. Hani makaona advert yakambotaudza kunana Machiso yakazokomendwa ndiVice President Chiwenga yemagays and lesbians ari kuadvertisa mascholarships. Vari kuti vese vakapedza A-level varude scholarship muZimbabwean University you are free to apply but unofanirwa kuattacha evidence yekuti you are a gay or a lesbian unowana full scholarship. Zvikabude mumanewspaper Vice President ndo akazokomenda, vamweni vanhu vaingogomera ichicomplaina zvemuri kuita. Vice President akati kana nhamo yemuZimbabwe yanyadini we can't scoop so low. But kana akaenda uko kuuniversity uko without this training inene chamboko and the life munoona airya mari yemagei and hakutauriri kuti ndiri kurya. Sure. Munozongoona ngefesi munoziva pakarya Adamu naEva baba. Fesi yaEva paanga ari kuende kuna Adamu akabate mafruit aya Bible harinoti zvose. But Adamu ini ndakangofunga akasiyiwa ndiEva akarara. Pakamuka kwakona Eva pasisina. Kwakuzoona Eva ari kubva ngekumashure ari kuti surprise akabate mafruit. And the fesi yacho yaitaura kuti Eva wadya. Yeah. Fesi yakamangara wadya. Mutaona vana venyu vakubve kumauniversity siyai vaende vasina kudzidziswa. Unongoona kuti fesi iyi
wakadya ari kuuniversity. Hatigoni kusundira vana untrained kuti vaende kumauniversity nekumacollege, vaende diaspora, vari untrained. They can do anything. Amen. They'll do anything. Vanokunzira madegree emhando yepamusoro. Rimwe degree racho ngere-AIDS, rimwe degree racho ngetwana tusina masenye. So we need to train. This is the time. Saka vhesi perati dzokerai kunzira dzekare. Momire pamharadzano motarisa kuti nzira yakanaka ndeipi. Statutes dzataurwa ndiEzra ndedzekudzidzisa. Ndakati conclude name around AD 400 ndokwakuine vanhu vainzi maWaldenses. maWaldenses vakararama panguva Roman rule, ndopeyanga yakasimba ine ukasha. Saka vaiti vanhu vakaverenga Bhaibheri vanozoone nyaya yeSabata, nekuti takachinja from Sabbath tikaendese kuSunday. Vanhu vanozoona kuti priest haaregereri zvivi, anoregerera zvivi ndiJesu. So they banned the reading of the Bible. Vabane the reading of the Bible, vakatanga vaishandise, the church yaishandise army dzehurumende kusecha maBibles vechipisa. Vanonga vabatwa vaine maBibles, they were used as living examples. Mastadium anga asisare maOlympics ekunana Athens kuyakwe. Mastadium anga ekusungire vanhu vaonekwa vachierenge Bhaibheri. Vosungirwe matehwe ehwai, then voisirwe shumba. Shumba dzobvambura dzichiri dziri kubvambure hwai. Saka there was a lot of persecution yema-Christians. Unfortunately, Christianity haiperi nepersecution. That's why Satan akazoshandise deception. Kati kunamata namata henyu, but namata izvisizo. Muri follow why? Saka maWaldenses manchi akabati maBhaibheri ari kubhanwa. Vana muri nebaba namai nevanawo. Iwe mwana ndiwe waGenesis, iwe ndiwe Exodus, iwe ndiwe Deuteronomy, iwe ndiwe Revelations, iwe ndiwe John. Iwe verengai bhuku racho, because hatizivi kuti maBhaibheri edu achatorwa rini. Saka mwana aikire maBhaibheri, ndopakabve zvemamemory verse edu ekumapathfinder and the like. Mwana aikire mese waBhaibheri, ndobva persecution yaangira. maBhaibheri atorwa apiswa, maWaldenses akatiza akakwira kumakomo. But brain dzemwana manje vanga vaanazo. Saka vari mumakomo muya muya paingozi Exodus rowa kari kamusikana so kobva katotanga. Exodus chapter 20 verse ndeya 1. Ndini Jehovha Mwari wenyu, ndini ndakakubudisai mubva muuranda kuIjipiti. Usaona vamwe Mwari kunze kwangu. Usazviitira mufananidzo wakaweva pamusoro pezvekudenga kana zvepasi kana zviri pamvura, nekuti ndiri Mwari ane godo, anorova vatadze kubva pazvivi zvana baba avo kusvika ku4th generation. Korova Exodus chapter 1 yose, chapter 20 yose. Opedza so sangano remumba roti amen. Because Deuteronomy taura tizo. Deuteronomy kosimuka sauti. Deuteronomy chapter 14. Ndini Mwari wenyu. Usatongodya chipi nachipi chinonyangadza. Izvi ndo zvemungati. Muka dzose dzine mahwanda akaparadzana dzechidzeya ndo zvemungati. Korova vhesi ya8 inobva yati nguruwe musaidya kana kubata chitunha chayo, haina kunaka kwamuri. Korova kopedza Deuteronomy chapter 14 yose. Those haiti nhasi mangwanana ano service kuOld Testament tapedza masikati takumboende kuNew Testament. John Rowaton pakutanga shoko rakanga ririko, shoko rakanga riri kuna Mwari, shoko rakazowa nyama rikagara pakati pedu. Irori shoko hapana chakasikwa, chisina kusikwa naye chakasikwa. Korova John chapter 1 yose. Kapedza so pa service yemanheru zozi nhasi zvakazarurwa ndiari kutaura. Ongosimuka so zvakazarurwa chapter 21 zvino ndakaona denga nenyika ichi, nekuti denga rekutanga nenyika yekutanga zvakanga zvapfuura, negungwa rakanga risisiko. Korova
nhasi mune mavhesi ere muwana WhatsApp yakagara ushe mumusha so'o, makatuna akagara ari kutonga baba namai so'o, bhora richiitwa nemadelayed match, varume vakuru vakagarira varume 11 varume 22 vari kurumbirire dehwe remombe yakafa, vakadye nyama nevamwe ava ngevekurumbirire dehwe ende hapana kana hama yavo kana 1 iri kutambe bhora racho akazombotumirawo imwe mari kuti pemakakuza muTV takawina imari yeschool fees. It is a time for the church to wake up. Amen. Tidzidzise vana, todzidzisika. Zviri kubatika here sangano? Amen. Tisvikewo pachikero chaIsaya. Isaya anoti tarirai, ini nevana vangu tiri zviratidzo nezvishamiso kuIsraeri yose pamusoro paMwari agere pagomo reZioni. Statement ingadaidzirika nezvomunoita kumba kwenyu. Tiri zviratidzo nezvishamiso. Mwana uko, baba uko, mai ari dzasuko nemakuhwa ari kudzika akadai. Kampani kakapurudzawo mabhurukwa kane t-shirt yakazi hard to control. Kungofamba zvakangodaro so. Ingaite mhuri. Mhuri inode kuponeseka chaiko, inode kuenda kudenga. Ingaite mhuri. Ana baba anonga ari elder futi. Poite zvidaidziro anhu ari kungoti but mwana wacho zvaanonga akapfeka mutaundi. Training starts at home. Amen. Training starts at home. Masikati tichazombobate zvaana anotyitidzira abereki. Tyitidzira abereki. Ende tunondoforwardiwa tuma message so twekutyitidzira anhu kuti vasadzidzisa so. Tichazvibata masikati izvo. Mwari atibatsire sangano. We have been given a responsibility by God. Amen. Educate, train. Iwo traineka, it's to your benefit. Dai Mwari angatibatsira. Tode kunamatira mapoka maviri iko zvino. Boka rekutanga noti Mwari tibatsirei. Toda kuti mhuri yangu ivo zviratidzo nezvishamiso kuIsraeri yanhasi yenharaunda yandinogara. Ndoboka rekutanga reticanamatira. Boka rechipiri ndichazokumbira kuti vauye kuno kumberi vose vari kunyora maexams grade 7 vari kutanga Monday, even maform 4s mapracticals next week, then maform 6 acho. But boka rekutanga retoda kunamatira vanoti Mwari tibatsirei. Ndodawo kuti mhuri yekwangu ive zviratidzo nezvishamiso kuIsraeri yose. Vane munamato wakadaro ngatisimukei tive nenguva yekunamata. Mwari atikomborere. Head elder aripo? Yes, head elder. Muchanamatira boka rekutanga iri. Uya henyu kumberi. Then boka rechipiri vechinge vapedza kunamata. Chazoda ma-students vari kunyora ma-exams gore rineri. Toda kukumikidzai mukati memaoko aMwari. Mwari anopa njere akupasisei kana maverenga. Mwari atikomborere sangano. Responsibility yekuita train up is not an easy task. Mukazoona mupurisa achizowa qualifier wakumacha papass out parade wanga asi kurye sadza ba kwakwechifiwa patraining yekuti vana vagoponeseka. Pane kuzondwa kunofanirwa kuita mubereki. Aufanirwi kungoita popular nemwana so. Kubhuraidwa nemwana. But daddy, so you see I'm a fine guy. Don't worry. Mwari atibatsire. Let us be firm with our children. Elda vachatinamatira kuti Mwari abatsire mhuri dzedu dzive zviratidzo nezvishamiso. KuIsraeri yakati we should be preaching families kunharaunda dzakatipoterekedza. Mwari atikomborere. Amen. Maita henyu Mwari Baba wakanaka watimusha kumusoro kudenga. Neichi chipo chamakatipa chemhuri yamakatipa. Makatipa vanakomana navanasikana semhuri
kuti tibatsirike muupenyu kuvaka nyika nekuvandudza nyika. Makazviita nenhau yekuti munoda kuti nyika ivandudzwe mukukuzivai. Asi Satani zvakadaro haarariwo kana kuzorora. Anoziva kuti paanorwisa mhuri zviro kwazvo kana kunamatwa kwenyu hakuna. Zviro kwazvo panguva yatiri ino Mwari tingada kuuya pamberi penyu, asi kana mhuri isina kurongeka, vachiroorwa nezvidhakwa zvinopinda mumabhawa, vachiroorwa nemadrug dealers, zviro kwazvo madrug lords aakutora mhuri dzedu. Mhuri dzedu dzatsaukira munzira dzisidzo. Saka nguva zhinji kana tibva kunamatai, tinokunamatai tine kugomera. Maita henyu tikubatanidzai isu vana baba nana mai, tingatourayira mhuri yenyu yamakatipa, tive varayiridzi vanorayiridza mhuri iri mumaoko menyu. Patinonga totaura izvo renyu rinzikwe. Nekuti zviro kwazvo tinoda kusiya shoko iri kumhuri yedu, nekuti isusu mazuva edu ekurarama panyika atienda chiafuka, asi shoko rinofana kuramba richienda mberi. Zvino kana rikavharirwa kunze isu kudai noreva kuti kuenda mberi hakuna. Zviro kwazvo Satani unofara kana vana vedu tichiinda mitambo yenyika ino. Zviro kwazvo chikuru ndicho chimwari, bhora ratora misha mizhinji. Nguva yenyu yatorerwa kana waini kuda kwemitambo yenyika ino. Vaimbi venyika ino vatorera nzvimbo dzenyu zhinji, vatorwa moyo yavo nemamizisheni enyika ino. Mwari tibatsirei kunouya sabata rino pamberi penyu. Tinoziva kuti kana tiri tega hatigoni, anotigonesa ndiri. Taisa mhuri iyi ichanga iri pamberi penyu mazuva ose, taisima kwamuri ifambe mugwara renyu. Imini ndimurayiridzi wokupedzesera. Pazvisiya zvese mumbiri yaJesu akatipiwa pamuchinjikwa kubva zvino nokusingaperi. Amen. Tinotenda